renyu. Icho. Tamira Mwari wako iwe. Tamira Mwari wako. Tamira Mwari wako. Tamira Mwari wako iwe. Tamira Mwari wako. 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 Adomombera, adomombera. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Aiwe. Ziri say guys, body beep. Guys, body beep. Guys, body beep. Icho. Iwe, nasipobatrana uyu. Guys, ndikufara. We are badusi. Guys, zinoda kaline stress. Sura ya guys. Nyasha ababangu apa ngazi. Mazanga for the people. Anzimachie. For the people. Tuite jizwe fuji. Mazenge for the people. Right. Toba papo, twenda pachipa matanda erufi. Uya kuti kuseri uko tobva taenda pamajo. Amona. Iri ndo do frame ya chaitiranga radira shotera. Kwenda kumberi uko kune maoxide chichimwe futi. Party. Tina mawindo party. Tine chimwe chifuti. Maevens edu ataisa hapo ayo. Mberuko. Chimwe chifuti. Nezvipikiri nezvimwe then zvatabva taita tasiyata badhara mawindowpen edu but pada utanga patogwa aritotorwa measurements right now. Arikusura. Saka I think vamwana vaziva babava. We are padhuze necamera. Hi guys. Right, ini ndinoitwa Mr. S Mugwisi. I'm the director company yeMugwisi Investments ya supplier zvinhu pano apa. Ndinopa kutenda kushema, tinoramba tichifara nebasa ramatitira, tinoramba tichikutendai. I promise you as long as muri muzhombe.
Pamela. Aiwa tinotenda nezvakatiitira mwana akabva kwagutu anonzi Sheroni. Namashamarieni. Uye tinotenda zvikuru uye Mwari vane nyasha vane simba. Mwari dai vamugondera vamupa nyasha dzisingaperi mwana yeye. Nokuti uri kuponesa vanhu. Ari kuraramisa mhuri dzose dzomuno munyika. Namashamarieni zvakaita Sheroni akataura namashamarieni ake. Ndobva vawirirana. Zvinongofamba mugwara. Haleluya. I don't understand. Like you go walk for us kupedzisira kusvika panhongonya. Amene avasingagomufara maikukwana. Izoso ka inini andamusikusa andakubata. Even makusenda naenda chimoti. Ndimwari uyu. Ndimwari uyu. Kuri kufara maikudzi kuti Mwari wakanaka, Mwari wakudenga, Jehovha musukwedenga. Ndoda kumutenda. Ndomutenda. Ini senga hangu ini ndakazvimirira ndodi kurevera nhema. Kata zvinhu zvakaita semaprojekti anositiresa pakuti zvinhu zvikamboita sekuti hazvichauyi unoshati. Hino Mwari ndatofoirawo here. Zvokwadi ndouya kuzofoirawo muzviombere Mwari. Saka ndozvipo handizoziva kuti matanda aya akamira sei. Wolato. Kuti wadarika wakakomplaina kane aya. Kwaita sei chigumbu. Nichi? Koma mutazvikuita sei? Vamugwisi mauya ka? Ndauya. Muchazviona nhasi? Regai ndigonoitarira ndione. Ndoitarira ka. Aiwa pakanaka. Saka patati isusu munhu wemawindow ndiye ngauye ameshe so that iye ukaresha. Ukana waresha iye. Yes, mosha yedu unongodzoka uya neimwe. Even usatouya tida kuti auye nawo iye akamabata maoko ake kudai. Akaputsa unongoya nemamwe. Tazowana zvesvunhu izvi. Vakashutura. Vakashutura vakanyutura. Nozodei. Aiwa zvinotengwa. Aiwa. Shuwere. Mamuda kudada wani muchinda. Denga ramatenga. Chokwadi. Aiwa ndinobonga ndinotenda mune wese vaisa maoko kundirangarira panhamo yanakatosana nayo. Aiwa ndinobonga kuna muziki kuti aiwa dai maramba makangosunungura kune vese vanenge vagwana matambudziko akaita serani naro. Amen. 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 Ndakutenda Mwari panguva yanga ndiri panguva yakaoma asi Mwari vandiyambudza. Ndakutenda vese vakaisa maoko, vese vanoti zvese zvandinoshayiwa vave vanoisa ruoko varamba vakangotsigira nezvese zvataichishaya kuti Mwari zvanozvifambisa sei asi Mwari vapindira asi tazvikwanisa kuzviwana nemuzita raJesu. Amen. Aiwa tinoda kutendai mese vari kukwanisa kutibatsira munharaunda ino. Ini ndinofara zvikuru ndotoshaya kuti ndingaite sei idambudziko ranga ratiwira taitoshaya kuti zvinotobetsera sei asi ndoti Mwari vakuitirai zvakanaka pamatapudza ipapo wedzerai. Amen. Amen. Aiwa tinokutendai mose matipawo maoko tichitenda nezita raMwari zvechokwadi kuti munonamata nomwoyo wose ichokwadi ichocho. Toda kurumbidzai kuti Mwari ngaakubatsirei, akutungamirirei, akupei imwe nguva yakakura kuitira kuti mugobatsirazve vamwe vanenge vawigwa nedambudziko rakaita sairori. Ndinotenda ndakamira savachipoya munext door naye bhuru wangu
wokusvikirwa netsaona yakamira yakadai. Saka ndo host father na host mother vedu masaladi zvamunoona vakadai vane maoko. Tangu zaita Mwari wakanaka. Zaita Mwari. Andizini. Mwari wakanaka. Tangu zaita Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Adaisiwa kuti Mwari. Adaisiwa kuti Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Aiwe. Baba iti. Tuonana handa. Naza bora guys. Saka panonga takutasa kwana pendi. Da wakufara. Mr. Mgwisi. Bye mofamba bo. Naita basi. Alright. Saka guys izvo zvitambooneka zvakanaka. Raita kukata video yedu but ndokukata kukamera pendi. Asi izvizvi moyo wangu wasununguka ndawakufara ndovata hope dzakanaka. Hamungawisisi mufaro wandinawo asi ndikufara singaiti maita basa.